wandiudza zvosimbi saka kuti nhasi china muchabhisa munongouya nemadhiringi ichi hamuchisuri nai mwari wei uda kutenga kwauri ndikuvhidhezve tokuipa empower ndida kundiidlazve futi sure nemberi zvese uchindirya here chizvi sure nemberi saka apa patoti nhasi Thursday Thursday adika zvotsva Friday say guys for the people saka nhasi tauya kuzoita sei kuzoona mabricks aitaurwa nakansela kuti kune munhu ane mabricks akatotsva kare uye toenda kumwe kwacho kwainzi kune mabricks tokuratidzai kuti kuti vamwe vanombo vati maybe zvidazvo hakuna saka izvi kudasa zvatsva ndozvenyu toya kuno uku tina izvi zvimwe makaiseti inoforoma zvitanzisa zvokuta usimbe kai haiwa asi usimba asi kuti zviripo tosvika zvingani vezvi 1000 zvokwana hazvikwanisi iye pakati neapapo hazokwana aiwa hatisi kuti iwe zvawakafurawo makaisa 1000 asi hazvibudi 1000 700 800 zvokwana 7-8 zvopinda dogotirongera kapadivi tigona because apa by the way guys da kutendai pane munhu watotenga zvidina 2000 kurava kuti tasara wane zvimwe 2000 saka apa 6000 hachibudi saka isusu toda kuverenga china chakasimbira chida chako chamwana kuzopazvinaa kuti chaiswa mungoro tosvikako zvinenge zvavhunika twazvitina zvake zvitone chimwe ana sekuru bheni vachauya ndozvitina zvavo nomunzo sekuru bheni manje vanotara toshi ukati zvitina here izvi muchavaona sekuru bheni vari kuuya vari kumbopesa imba yemurungu wekumhondoro sekuru bheni nababa fatso ndo vari kuuya saka netimu yangu takadhiskasa tikati saka ndiani ari kuuya kuno timbonakirwa tiri kuno kwachireva vachimbodzokowo vagarisa vasingadzoki mapurojekti emashemari enzai saka vakadhiskasa setimu sekuru bheni vari kuperekedzwa nababa farai chanotambira nawo musenda umo pacha kana vapedza then isusu kuno kana zvedu zvakwana ndonovatorera musenda uya kuno izvi ndo zvita zvatinazvo saka tada kuona kuti zvita zvake zvinosvika zvingani sabhuku musajutwa neuyu unotipa mbasira kayo but ndoziva kuti 500 zvosvika saka zvinogona kuti zviuye rini tada kuti zvinhu zviuye zvitange kuungana pamba pari kuitwa project nhasi ende iye ari ngoro iwe uya ngoro yako ungada mari yokutsakura zvinhu handisi ndobhadhara ngoro tarisava ndotarisawa turikutarisaakuti ndokutarisai kwati tiri kutarisana angotondipima kamodamburwa aiwa kaya tikutarisana kansela ndo vari kubhadhara mangoro vachibatsirawo ini ndotenga zvitinabetsera project betsera kana konda kuti zvinde panzvimbo zvisina zvake saka zvitoita ukati unengori ukawirira nakansela zvinichobva uko ndoya ndokupa tombotanga 500 nditoya ndobhadhara 500 toona kuti zvi 500 hatichanegosheti kuti December 30 tichida kutsaudzini asongoita ntira chichwendo aiwa kale titi 25 30 bo kati kupe 30 ndaona une chimwana chitokotoko chimwana chitoko chidawo chisadza tokupa 30 yako hatisi kuda kuti tizobatirira vanhu zvarwadza kuita izvi tokupa 30 zvasiyana hapana chakaita saka kuti 30 payakira ndosaona bonitesa 30,000 saka kureva kuti izvoni pa 500 that's $15 ngatimboverenga 500 zvachoni kana tichitaura navava woverenga 500 zvinosvika toda kuzviverenga unoisa pa10 tozviverenga handiti kameno izvozvo zvamukutaura zvonzi chizvozvo kana zvasarirawo zvimwe toona kuti pane kusarira zvingani but 4,000 hazvisiki
Aiwa, usimbe. asviki. Because haya zvakaburitsa Akatengesa zvimwe zvako. atengesa zvimwe. Watengesa Ndo project yake. Zvatopesa makati kumudza zuro iyo wangasati pamwe. Tasitaura apo zuro Zuro ndo angasatengesa zvamakisendo zvakaitanga zvakatengwa but anyway saka ndo zviripo sapanapo panosara $15 so far so good takatarisa zvina zvako panosara $15 takunotsvaga zvimwe zvitina toona kuti ndo foroma imwe chete iri tikaona zvakasiyana takutosiya but I think vanokuno kwanoita izvi saka iwo tacheka todzoka tokuudza kana wakati wolakiwa kutotanga usenga tolutsa nguritsveta kumberi saka guys akuna anoona kumwe kwacho kuri kunzi hopende dzakandipedeza ndofamba sedhinda hasa zvatsva zvina izi handakudzai kuti aiona zvinosvika 4,000 follow up for the bricks. Aiwa zvakanaka kuve zvakanaka zvokuti dei zvazvatsva isimvuruma saka iwo satsika zvita zvevanhu zvinoome amen zvome saka guys for the people right tauya kunoku ndo izvi zvimwe zvitina zvachoni isi fama chibheta pane kutanga kuforoma saka isi changozoya todi totenga zvitina zvedu zvakakwana nhamba yatiri kuda yachoni maybe zvichada 3.5 because 500 totorawo pamugomana handiti handi ndo dzinobuda tutu munyika muforoma zvikangofana totorawo kwari panapa tozvitora 3.5 zvokwana zvogona zvakwana zvakatowandisa saka imi munembizoda zvarii as soon as yesterday kutoti iwe utori kusure kwedu kutoti nhasi unofanira kutopisa zvitina izvi zvititori pakumanya chaipo chaipo ukazvipisa zvotora mazuva mangani kuti nhasi munogona kuzvipisa here kana tikasanzwa usimbe uko usimbe sinei mukunzwa vanhu venyu kanzela tikasanzwa usimbe wokupisa hatinopisa asi hamusi kudazvitengesa zvinisei hatoda 3.5 Pisa yamwana finished. Wanapisa. Ndio wana. Yatopisa. Anongeza oven, ongeza oni cheta bro. Oven, ongeza wapi? Uni dziripo saka nogwa usimbe kwei. zvatoratidza pane program irikuitika kozi huni dzatovapo usimbe hwapisha papi Progress. spirit of limitation. Anyway, kanzera kurudzira komena wapisa ndakuudza kuti dakuindako vandiudza danzi muri kupisa izvo mina statement yandakudzwa kana danzi muri kupisa izvo ndikati nhema totopisa nyaripo ndochera mvura yekunamisa kura kuti mari vanhema ndavaudza ava ndikati vanhu vesita ndovaziva ndakuindapo paground ndozvionyera kuti uri kungandunga here zvese zviripo odha ndimune zvenyu musati matangopisa ani mazona tatangoteverana kuti muchibva kuzi tichiditibva musaita usimbe shamwari tiri kutoda zvitina izvi zvakanyanyisa kunguva kuti saka zvoita mazomangani kuti zvipori 3 days saka after 3 days tinokwasawa zvitovakwazi chaiko chaikuti zvibve paoven chiro mekunge zvatsva zvine 1 week izere zvizoita mazuva mangani zvitsva kutsva is just about 2 days handifungi kuti pane chakashata hangu according to me pora kuti uzvikwanise kuzvibata china kureva kuti munhasi guys ndichauya zuva roviri because ndakutoita follow up nemi saturday sunday tatambamba ti 4 days ka monday zviri hasati zvabviswa asi tuesday handiti tuesday kuti tuesday rika wednesday zvokwanisa ku hazvidi vhiki shamwari almost 4 days zvazvatotonhora
ngatiti saka tokwanisa kuye kuzodzoka panapa kuzotora zvitina pachingani ndivape 6 days tikati 6 days akuwanita usimba ngativati by monday kana by tuesday kana akozi titone process yekupisa izvo tosaka toti tuesday kanzera toti kudi tigozodzoka komana tuesday iri right because ana sekuru bheni vanopedzawo tuesday kude kunge kwavanenge variko vozomboenda omba kwavo kunoita 2 to 3 days off that will be fair zvina zvedu zve zvaauya uku saka its okay saka havani ndii ngoro yavo yakati che ngoro hamuiti fix and supply muda kuzindisako taroina cancel alright kukuya kwamambotara kaya kwamvini wakwe alright Hey, mira satoenda zvako iyo ngombe. Saka unotungamirwa nani? Idzo dzoinda. Iwe ndame ndokuti nakuda panapo nomira ndigadhirisa. Ndimiri wadzichungere. Hanzi homa kasa. Guys, for the people zviri sei tiri pano tutura cement. Saka ndio transporter wedu. Because mota kwa haisviki haitosviki nyange tikada unzama kuti kudi. Saka tatozotaura na uyu vovho yedu number plate zvei unoone number plate yedu hozi dzimwe dzaifana kusvika zuro pamba dzakatozogumira pazhira hakusvike kunoneta mazimota makuru anozonetsa kutena kudai saka tatozoti ngatichiitai zvengoro saka kanzira vari kubhadhira ngoro dzemabricks ininiwo tikati oraiti tega tibhadhire mukomana agopota achititorera zvinhu zvedu panapa saka guys kuna vanongoda kuti tikatengerwa zvinhu zvedu zvabhudha avavo uzvo momuona ari kutopomba mukomana tomubhadharawo otakura zvinhu zvoenda kwamuvhini handiti pomba ku saka ngoro indo yake hadzidonye here manje saka 6 days zichapindira sauchaita sei tozodzitora apadhuze kapa 6 dzakasarira muzhira dzakakonwa kusvika kumba saka ndo 10 saka by the way tasikakura kuti ane 16 mabags esementi ndo 10 aiswamo mombe dzako hadzisi kuremerwa iva kutota ndovi kureva kuti kuremerwa unogoti handisi kuteverana here panyaya yemari ndobva tateza nemari yako izvozvi tangoita basa unoida ndafunga kuti ngoro yedu yadi yasvika kumba uko unfortunately patasvika kumba kwekuye ndobva tanzwa kuti munhu asati asvika because sekuru vatanzi ndanamboenda mumvura pamwe anga asvika asina kati hazvimeke sense kuti asvika but hapana semendi saka tadzoka kuti u10 patasvika tikanoona mufezi saka ndi atozotisimudzira ruoko anga atosara kumashure ngoro yake yanzi yanga yaponja mavhiri saka minoti vazopanana ngoro saka pane mumwe azotaka kuti amutungamirire saka naona kuti hazvimeke sense kuti tomanya kutina mberi because ngoro dzanga dzikuita problem pane chimwe chigomba chiri apapopo chakashata for mota chigomba ichocho chakashata zisingaiti ndatokuradzidzai ndatopfuura panhu pacho saka tombobuda murodhi woenda kunge muchigoronga uzodzoka manje muno murodhi then ikoko kwacho futi pane pangu kuti unotobuda woenda makaita muchigoronga uzobuda futi muikira saka mshuwa ndofunga even vane mota dzava vatodi kutosvika kuno because dzimwe semende dzakasiyiwa panzira nezuro dzataida kuti 6 dzadzia dzazotokolektwa izvozvi zvine ngoro saka ndanoona kuti bheta tingonanaira tiri sure tidaiwo because datisvika kuspati pamwe pamba pacho haasi kupaziva saka tingonanaidzana tidaiwo so saka mungoromo mune 16 mabags handisiuza kuti hana kuremedza ngoro stereki here kana kuti kwete saka tirikutongoti tikafamba yomira tikananaira seizvozvi tichiona kuti yasvika here ngoro yacho ini kesi munhu unogona kungoponja futi vhiri anoona saka semende hadzisi dzekuti ndingata zvokutamba nadzo ndichiti munhu unozotevera nadzo saka ndiri kufamba ndiri student dai ndini gadhi hazviri kola petu zvandiri kutoka ndiri kufamba mu0.003 trillion quadruples infinity kilometers per hour unoziona saka tamira tova pagepi chingodei todaro chingodei kusvika tasvika